Mother. Mairudo. Mother. Yekani. Kochi. Mother. Zibabaria kari kuye iri amai ramunombo fambidzana na veGD 6 round. Zibabaria ipi kweni? Mother, ndati zibabaria rari. Ini mother. Rumongo ariko Mairudo kani munondipinza bisi manje. Nzeve dzangu dzamukadzika bro. Mauya. Ndati baba vai vamunombofamba na veGD 6 vai vangu atiripo panzi pegecha. Taura pasi kani Mairudo unondipinza bisi kani. Izi kutase. Rumongo aripo akauya nezuru kani Mairudo. Vana basi. Unondipinza kani Mairudo. Andi maiti ndiSekuru venyu here. Andi maiti ndiSekuru. Taura pasi kani Mairudo kani. Mauya, Vari kuseru. Endai. Kudai dzeka vangoonawo sekuru venyu. Hatiti maiti ndiSekuru venyu here. kuti vaonana vawirirane kani Mairudo vawirirane. Kwe munogoparadzanisa vanhu vemhuri seiko. Mairudo kani. Aiwa. Taura pasi. Mama. Vari kupi? Vari kunze veGD. Ende vakadzi ava isichatoziva chinonzi muroiro kuri kuti wepedyo wabvo kureverera zvinongaroera padhuze again tovadaidza baba mbi saka namadha vainge vachizvita makristu